All right. Yes, what do you say? In what the good did it? To me, you see her way. To my dear. Achirumwera because nangu zvembwa inangu andifariri nangu timunyasaradi zvembwa anditombowisani kana nembwa ibva iwe Ai, velho, vou esquecer. Dá pro banco, vou carregar a gente. Esse ato. É ato futi. Ulinjani gara? Makadini. Yes. Yes, Levi. Makadini. I want to read it. Dimuna chikomanishi. Chico, akaita semakambirika kadai. Tipe brief history kana musinga mind. Kuti musinga mind. Kuti maka zvakatanga sei. Dzora foni matete. Ndinozogwa ndoziva. Ndingati ndakamupona akatanga mudani makumbo. Okay. Yes, pakabuda nemakumbo. Nobva vakamubuda vakamuremberedza kudai. Nobva vati after 30 minutes. Mwana wangu nobva azoya after 30 minutes. Nobva vampoti mwana wenyu skin yake iri kusmela iri kunhuhwa. Mombogara kwevhiki. Ndagara kwevhiki ndirimo. Musati maona mwana? Ndisati ndatomuona hangu. Vatapana chama mchiziva? Handina. Kumwa mukaka anga asingakwanisi kusveta mukaka kuti ubude. Saka ndingati mukaka wanga hana kumwa. Nokuti wakabva watooma hauna kana kumbotobuda. Saka ndobva ndazoti aigara yangoti after 2 days ka 3 days aipisa muviri zvosvika pa 39. Ari mwana udaro? Ari mudiki diki. Ndichingomanya naye kuchipatara, ndizoona kukura kwake siyana nevamwe. Saka ndakazozviona kuti mwana uyu ndozvaari, nokuti ndati kana ndakamubereka aingodai musoro. Aingorembera musoro achingodai achingoswisa. Kuchi. Makazozviona ave nemwedzi mingani kuti mwana uyu akasiyana? Ndakazozviona atuane 1 year musingazvioni. Saka akagara zviri normal sezvakaita vamwe sezvinoita vamwe vana nguva yakakwana. Hana kugara nguva yakakwana. Ndakati kuda pamuda semwana akabuda nemakumbo. Kana iti kuda makumbo ake hana simba kana kuti udini. Nototi vangu vana vanomira ne9 months. Uyu hana gore rakakwana achingogwesha kana kukambaira. 2 years, 3 years, 4 years, 5 years. Yezvo. Ndopakatanga kumira nematebho. Noti ndakamenda pabechinafu pahospital. Vakati me muchingomuitawo maexercise maseni muchingomudonza makumbo. Ndozvandaingoita pa 5 years ndopakatanga kumira. 6 years ndopakatanga kuda kuti afambe. Manje makumbo ake aya simba manje. Anga asina simba umakumbo, hana simba umakumbo. Saka ane inonzi paralyze watu waleti amen. Anomboti fambe zvake wotomira kana uchema nemakumbo. All right. Anomboti mire zvake nemakumbo. Kufamba hatokwanisi kufamba ochema. Ndoka ndakatoona kuti zvekuti mwana wangu haanzwi. Haanzwi futi. Hatauri asanonzwa. Izvo zvatauriso? Hatauri. Oh shame. Ndozvakaitika pana Levi. Ndobva matozodzokera naye kuchipatara? Ndambodzokera naye kuchipatara vakangoti amungoitawo maexercise mudzidzisei, musamudzidzisa kubvisa rikauda Levi. Vakati musamudzidzisa kuti ataure nechimbeve nemasai. Sign language. Taurai naye
chaizvo saka izvo ndingamuti dai anogona kunzwisisa rega kudaro anonzwisisa shame saka ane makore mangani izvozvo yena ane 13 saka chikoro haanambobvira toenda ndakambomendisa pamuda vanhu asi nezvaanenge achiita ikoko anenge achiita sei ana zvanonzwisa ipapo anotambisa chiro svina mozva zvepachikoro pane vana vakadai svina chaicho anenge achitambisa azivi pekugumira otanga kutambisa anonyika musoro shame anonyika musoro saka ndakatoona kutoti ndiri kumba saka ipapa ndomisa mapamba futi toilet haagoni kuenda saka machallenges amunosangana nawo ndeapi apa pamwana api ekuti challenge ramunenge munaro charo nderei challenge andinawo ndemapamba nokuti kana ndidaenda kuchechi zvezvo handitokwanisa enda kuchechi naye nokuti plus akura muchakwanisa mubereka hazvichaiti ndo machallenge andinawo pana lefi hey ende pamabuchi atinawo ese handina kumbona yevana kana ndashaya kuti evana anoitwa sei hanzi anoita zvokumeshwa hanzi ndo zvandanzwa but ndevana vakuru uyu pavana vakuru anokwalifya anokwalifya cheku3 hachiri chidiki chocho anokwana pawheelchair anokwana shame hey. So guys muri kuona kuti mapambers tikutomadaka can you see kuti madiapers tutoda wanda madiapers because the second child madiaper zvakare madiaper anetsa saka guys ameno team SA team kwamuri kotangai zvemadiaper izvi guys tangai project dzemadiaper pandozouya tozoona kuti tasvika papi madiaper anetsi we can just send then voshayaniswa kunoku kuZimbabwe we can send madiapers voshayaniswa guys we are not kana ndiri kuti madiapers I'm not talking of ana huggies nana pampers I know kuti vana huggies vanodhura handiti ivo vanogoda something chekuti vakabve vasingakwanisi kuisa maona mai patabuda panga munazozviona pana mufoni yanga yakata vari kutopfekedza mwana matowels handimona vari kupfekedza mwana matowels of which now pamba panenge pachigara vanhu vakawanda sepaya imba yese yenolojesokaya maloji ari kugara one room inenge tori challenge chaikwavari saka madhaipa yanda 3 rand aya chaiko chaikwaari kushandiswa nemamwe maSouth Africans tongoda iwayo hatisi kuda madhaipers anodhura tikuda madhaipa iwaya ma3 rand icha aya madhaipa emasomalens akawanda aya tikatenga bhero remadhaipa vanobatsirikana handimona vanobatsirikana hatisi kuda madhaipers anodhura hani munoona kune vaya vanotuka vana amai maona kuti rudo rwamai rwakakosha sei amai vakagara vari kumeka shuwa kuti mwana wavo chiro zvikaenda sei vanotongofa vachimeka shuwa kuti mwana wavo ari right hanzi pinai namba nditumire mari okay pana mai atiwo vekutanga vaya ndapina namba live yakata ndisati ndapina namba dzavo saka ndaisa namba papage ndaisa namba dzamai atiwo papage vanoda madhaipers saka guys ngatiitei so vamwe mobata mai atiwo vamwe mobata mai lefi pano vanoda kutumira mari mama kana muchinge hanzi reusable diapers anoita resimeli anoita ekuti munopfekedza muchiwacha anoita alright hanzi anoita madiapers hanzi madiapers anoita vanzi vane vamwe vana vanavo mune vana vangani vese 5 vana right vanowanikwa kuno kumkoba 6 kwavari saka ndakupina namba dzavo varoda kuvaisira mari dzemadhaipa kana whatever mari yauda kuvaisira whatever rubatsiro you are free to do that 00263 ndikatadza kuipina guys andika munongopanana namba mucomment section imomo munamba dzenyu zoti 772 alright 2 549 248 dzakwana mai lefi right izi ndedzamai lefi idzi